Kulian TV atibati chopu chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Pana paita nyaya diki iri kuda kungofambirwawo zvidiki inova nyaya ya 31st of July iri kupisa zvisingaite streets everywhere iri kutaura nezvayo. Pari pa kuanalyze zvakanaka ndo yatiri kuti nyaya of the moment, story of the moment, topic of the moment iri kupisa iko zvinezvi. But now a lot of people have been asking me different questions kuti zvoni what about Chamisa ari kumboti kudii pamusoro pe this whole thing ya 31st July. And you know what, I tried by all means to conduct those guys, but paspace pokuti vanobatika sometimes not reachable all the time. And even ukada kutry kuda unofunikina pa dzinodairwa mafoni acho pazodairwa nemaPA acho vanongokutaurira the same thing kuti pare zvino vasikubatika asi tichasvitsa message kana muri kushoti vachese vachida kuzoninga kana mushinge mune anything to say. So hapasi pese pokuti unofona number dzacho ikadairwa direct kana kuti ikangonzi okay unza titese obangotambidzwa phone like ndo zvandiri kungoedza kujekesera ipanapa. But one of the guys who is in Chamisa's team told me that their stance is still the same. Stance yavo aina kumbobvera yachinja, be it kwauya 31st of July, kwauya chii chero kwakazoya imwe ya August, chero anything chinenge chichazoda kuti chichazoitika ipapo hapana chati chachinja kune these guys. Ndo yandiri kunzwawo inini. So ndakabva ngoti so mastance avo acho ndeyekuti kudii, stance yavo ndeyekuti these guys they do not believe in demonstrations. These guys vanotaura kuti zvoni avadi kuenda ku state house pamusoro peropa revanhu. Ndo nyaya ihombe iri kunyanya kunetsa panapa. Saka vari kungoedza kungotaura kuti they are not supporting this whole thing. Do you still remember kuti Mudarageza akambouya akataura kuti ndakati titaure nevakomana ava tigare pasi tionesani kuti toita sei guys kuti chinhu chitese chinge chichibudirira. If you still remember guys, nyaya ya yekwa March 30 March yekumbonetsa yakanetsa ichitaurwa saka toita sei kuti inge ichita sei ichinobudirira. Zvikanzi ngatitaure nema leaders mamwe ese. Mudarageza tried his level best to reach out to those guys, but pana zvanga zviri successful zvakakwanisa kunge zvichiitika because pane zvinhu zvakawanda zvokuti unobvunzwa ka onzi yes ndauya to the table kuti tinge tichidiscuss. Pane mibvunzo yakawanda inobvunzanwa ipapo, so panozotadza pakuzotadza kupindurana ipapo ndopakazobuda neanswer yekuti zvoni muri kudzoka nesame style yamakangotitira pana 2017 chegore riya chekuti even though chinhu chamuri kuda kuplana chacho muri kuda kungonobvisana kuzandipefu kwenyu kokoko manetsana makudzoka makuda kutsvaga public sympathy. Saka that is the reason akabva ataura kuti inini zvangu I'm not going to participate in it, handiri kuzviona. So izvezvo ndo pauri kutaura kuti our stance is still the same. Isusu tikada kutarisa nyaya yacho iri kunyanya yodetsa panapa ndekuti ukaona Mudarageza the man himself ne-influence yanga nayo aita kuti akapinda pamasaisai. So paitika maZimbabweans hobo vaiuya vachiterera, but chinhu hachina kubudirira because of nyaya idzodzi dzekuti pane pachitaura zvakasiyana. Even the regime yacho inenge ichitothreatena vanhu futi ichitaura kuti zvoni security yedu yato ready, and unotoona vanhu vekuti vanotovakomana veaction ka mazirori unotoona atomwaya mazipurisa mastreets ese mapoints ese pane pachitations ndo panenge pachita se pachisangana nevanhu. People like Anasarwaka they tried their level best, vakapinda muchinhu vakada kutrya kuita chimhanya but hazvina kubuda, hazvina kufamba. Vakatry kuenda paground kuti sei pakatosungwa vamwe war veterans zvokuti up to now if you try to ask those war veterans kuti guys munokwanisa here kudzoka kuti muuye kuleader from the front, vanokudza kuti hatikwanise kunge tichiita kudaro. Why? Because maZimbabweans are not united kuti chinhu chinge chichita chichibudirira. But I have a good feeling that this thing is going to be successful kune vari kuda kunge vachimachira vari muSouth Africa, even though vazhinji ro vari kudzoserwa nemabhazi vachitoesei vachididiri. But ndaona a certain flyer ranga richidiscussa about this
31st thing chauti aiwa tobva tangonanga paembassy ndaona kuti ichi chinhu chinokwanisa kuti sei kumeka sense because munhu anenge ari paground ndo pari kudzokapo netsera nyaya yacho kuti munhu akangorekana achinzi uyu ndiye ari paground manaka atidunyemberana vanhu vanotya kuitwa zvese zvese paground varume vaya utsinyi uripo hwacho hwakawandisa handiti mukunzwisisa nyaya yacho. So imwe mistake yakaitika pane this whole thing especially in Geza revolution yandakaongorora ndakaona zvangu this by the way this 31st thing haisati yaendoswa neGeza revolution, so it's not something chekuti I tried to conduct those guys vari muGeza revolution not no havasi part of it. If you look at them very well with the likes of Anatra or Anani, they are not in support of this demo ya 31st because what who organized it was the first thing and akaorganize pane zvinhu zvinofanira kunge zvichizikanwa zvichitaurirana vanhu vazhinji havasi kuita se kuirana chinhu ichochi. But chinhu chandakaona chakaitika mistake umbekatika paGeza revolution ndeyekuti these guys vakajaira kuita zvinhu zvekumashure like Mudharageza himself vanhu vekuti vakaenda kuhondo. Saka vanhu vekare waiti ukatotaura naye kuti musi wakati tichange tichidai so todai so vaita zvinhu zvavo pamwe chete vaibatana pamwe chete vobva vatoita kunzwa nekuita utoziva kuti bhunu richamhanya musi wakati pakatonzi musi wemande kana musi wechingano pakatoti vari kunomhanyisa bhunu raimhanya zvechokwadi. So chakadzoka chavavhiringa chekuti ivo vakati since kwaane social media a new way of communicating with people ndo pakatoitika mistake hombe ipapo pakunopinda pasocial media ndobva vaona millions and millions and millions of people, I think more than 5 million people vakakwanisa kutera maprograms avo. Shoko rakafamba across the country, shoko rakafamba abroad wherever kwaingofamba kuchingotaurwa nyaya dzisedzo dzidzi waitingoti kuenda kwese kungava kumatiktok kungava kumachii waingonzwa geza. So vanhu vese vava vabudikira vachitaura zvese izvozvo vachisapota vachilika vachikomenda nyaya idzodzi mudharauya zvine power mudhara azodai so kuti tikuzotarisa kuti vangani vakakwanisa kuzozvipira kuti handei tinobatsira mudhara tinosapota mudhara paground ndo pakadzoka poitika problem hombe ende ndo the same problem iri kutyirwa futi pachinhu ichochicho kuti waraiti vanhu vakada kubudikira kunochisapota choflopa iwo uri mustreet zvigananda hazvisi kuzoramba kuti hazvisi kuzoregedza kukubata kawapinda mustreet ndo imwe nyaya iri kutyiwa team yekwa Chamisa. Yes, Chamisa is the only person right now anokwanisa kungodedzera kuti ngatite demonstration kwai because ane ma coordinators akaona kuti vanogona kungotraita kumana ngatiti noloka pakati musi wakati nguva yakati vanhu vanozara zvotovharana zvakadaro but he is not in support of this thing ende ndo pari kufira tsoro yacho ende ndanichiona people like ana George Charamba was saying anga achipindura nyaya yacho iripo Zim braces for 31 July shutdown achipindura kuti why is this hyping of 31st July we know that nothing but entrenched rhythm of normal life will characterize the 31st day of July and nothing calls for anything but normalcy. Nobody is willing to act out of normal, including the newsrooms agitating for abnormalities on the day. There is nothing at law which accommodates abnormalities and everyone knows that there is no constitution which grants both its upkeep and its overthrow in the same breath. None in the world, none in human constitutional experience. We have to be careful with our pens. No unlawful pen can ever be mightier than anything except self-running folly. Ndatitiyambirane pachipedyo. That's George Charamba, anova spokesperson wa President Emerson Mnangagwa. Ndo yaari kubudo achitaura, ndo side rake raari kubuda akavetemedza naro iroro. I know a lot of people vari kuinda against iye vachitaura unopenga ndezve kwako vakawanda vaimbozvitaura zvori kutaura izvozvo makatangirwa nedare makamanikidza vanhu Cape 3 saka regai vanhu vaite kusununguka ikona kuvhundutsira vanhu zvikanzi aiwa tichakumanikidzai kuti mutevere bumbiro remutemo waita wapabata kuti masimba tinawo ndo zvimwe zvaari kupindura nevanhu. George Charamba anongopindura nevanhu and a lot of comments anenge achingodingira achingoudzana what is happening at Bedbridge is normal life. Idi Mnangagwa ignited the protests when he imported a fake stone sculpture and 4 coffins with unidentified human remains. He must
quit Limpopo River first, then we can talk about normal life. Ameno vamwe vari kutaurawo zvekwawo zvavanenge vachinosimbisanawo vachinodidi, but nyaya hombe dziri kunetsa ndidzodzi. 31st, what is Nelson Chamisa is saying about this whole thing? Chamisa ari kutaura kuti business as usual, hapana, stance yavo haina kuchinja. That's the message from Chamisa. Even if you go anyway, even if you call them, ndo message iri kubuda iri kubva kuna Chamisa. Their stance will remain the same. What is their stance? 2017 taught them a very big lesson. And what is another stance futi? Avadi kuendanza atidi kuenda pa State House tichidambura ropa nevanhu tichifamba pamusoro pema dead bodies, vanda kuenda peacefully. Ndo stance yavo. Zvamuchazoita neinformation iyoyo zvazvenyu ina achaziyo ndatopedza nemi ndatokuonesai because nyaya dzacho dzatinotaura normally ukazokongorora musho unoona kutoshaya kana mumwe anenge aine that source inenge iri sharp ichinanga kudai so. Ndisandaenda zvangu muri Zimbabwe ngenza ndivangoshandisawo mukana maZimbabweans ese vari munyika South Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastart permits. Mukana ndiwoyo ndiri kuti pane company inonzi Education Research, iyo inova company inotungamirirwa nana Mukoma Owen, dzinova idzo shasha pakuregister nekuvhurira vanhu maFNB business accounts. Ndiri kuti batikai mutaure navo, vanokubatsirai, vanokuitirai vari kwavari ikoko, imimi muri kwamuri ikoko. Saka hapasisina chekuvhunduka kana chekutya. Batai Education Research ikuregisterei macompany, ikuvhurirei maFNB business account. Musina mawork permits kana mastart permits. Chinodiwa ipapo ipassport yako iri valid. It's like zvaunongoitika zvekuti munhu unokwanisa kutotenga imba muno muSouth Africa nepassport yako chete usina work permit. Izvozvo hazvina mweya china mukati kana kuti chikiribidi kana kuti kitsotsi kwete, zvinhu zvitoripo pamutemo nechekare. Saka garai mabata Education Research ikuitirei ipedze nemi masports.